Indinonzi Rejoice Dhaka. Ndamira mudare ramambongezi. Mwari ndibatsire nitaure chokwadi. Chinjairoko. Ini ndinonzi Ana Changa. Ndamira mudare ramambongezi. Mwari ndibatsire nitaure chokwadi. Ipai Francis. Ini ndionzi Francis Shoko. Ndamira mudare ramambongezi. Mwari ndibatsire nitaure chokwadi. Right. Toserebu. Rejoice Dhaka, taura tinzwe nyaya wakataura kuti vanhu vave kumberi kudanda yamambo. Ini nyaya yakandiudza kunongozviye kuti uye Ana Changa akandiudza kuti mwana wandiri kugara naye nemurume wandinaye Kendrick hanzi azi mwana womurume wandiri kugara naye. Semu ndo zvakataurawo Julia akati ndiri hure ndiri pano. Ndo zvakataurawo Francis Shoko kuti ndiri hure ndiri pano. Ndakati ndikuchengetesa mwana ndikuchengetesa mwana kumudzasiri wake. Vakakutaura Ana Changa naJuliet vakati zvonyanzi ndinotemba uroyi wamai vavo. Vakakutaura muchiita mutambo unonzi chii. Panga zvakaitika uye Ana Changa ndakambokonana naye kumasuro. Pane nyaya dzakaitika dzichikuwa ndobva ndamunzwa achitaura achipopota achitondituka ine achiti akakikuona ndokanokonzeresa izvozvo kane makuhwa. Ndobva ndamubvunza kuti kutaura nemakuti ane makuhwa. Ndobva atotanga kutoshaura ndobva ndakanga kuchinjana mashoko ndobva asvika kudza kuti ndiri hure wakahora nekuti mwana wauri kugara naye nepamurume wauri kugara naye haasi murudzi wemwana murudzi wacho nanzitiva kuti tine hombowo vanhu vane exhibit kuti mwana wauri kugara naye haasi wababa Kendrick hanzi tine hombowo nazvo saka ini ndosaka ndakaizoripota kuno kuti dambudziko renyu nemurume riri papi? isu hatinetsani vanonditi hanzi ndakadyisa murume neda kumuti hanzi hatinetsani kusakonana kwatinoite konoti hanzi ndakamudyisa. Manzwa here mubvunzo wangu pataurwa izvozvo mwana hasuwa nhingi zvakazoita sei zvikadii because nyaya dzemakuhwa nekudini dini hadzisiridzo nyaya dzatingagarire mumatare amambo. Tiri kuda kuona pane dambudziko rekuti ava vari kutaura zvavari kutaura muchitukana matukano right. Wakazodai iwe ukazodai iwe ukadai iwe ukazodai zvinokubatai handiti. Ndinoda kuenda pekuti imimi pari zvino nemurume wenyu pari kutaurwa nyaya yekunzi mwana wamuinaye haasi wake, mune dambudziko ripi? Murume wangu akasvika pakuti zvanyanya kutaura kukuita chii vanhu riketine tinoripota ndokuya kwatikaita chii munhu kanini hasi kuziva mufungiro wake munhu akanyarara unenge usingazivi pamwe munhu ane zvanenge achifungawo ari kupi pari zvinoita kubasa ungadai mauya naye because nyaya yatoda kugadzirisa ka ndeyekuti munhu ukaita maenemies kana kuti ukaita vanhu vaunofunga kuti vatoda kundiurayira musha, tinokubatsirai mese imi nemurume wenyu tichimupawo dzimwe njere dzekuti aiwa haugone kuuraya musha wako nekuda kwemashoko anonouya kubva kurodhu achiuya kumba handiti. Regai tivabvunze vanhu ava zvinyunyuto zvenyu handiti sekuzvitsanangura kwamaita. Ana ndeupi? Chitsanangurire zvekutaura naamai avo. Makataura here mashoko acho? Ndati makataura here kuti mukadzi uyu ari kuchengeta mwana asiri wake? Aiwa mudairenga imi kuno kwamatouya kudare hakuna anotaura asina kunzitaura. Mamuchirondedzera vese vakanyarara. Ndiri kubvunza zvakanaka nako kuti makataura here kuti mwana wamuinaye haasi wemurume wamuinaye?
Ndiani akataura? Chinyararai. Vanga ataura ndiani? Handidi kuraswa kana chibvunza munhu. Ndati imi makataura here? Mukati ehe. Handidi. Tapedza nemi makataura kuti mwana kune mukadzi uyu waunaye haasi mwana womurume. Imimi information yakadaro makaiona sei? Maitamba mese akakuudzai here? Taitamba tese taiudza namasikireti chakazopiwa nditaure iyo ndo vanga vatanga kutuka inini vachitenga nyesiri yavo. Vakanga vatanga ndiwo kukutukai vakoshiwa masikireti enyu. Vakakuudzai here kuti mwana wavainaye haasi mwana womurume wavo? Vakataura ivo vachiti ndewani? Vakataura pamatauro vakati vakati pandeisha ndokwanisa kuziva kuti mwana ari kumboku ndewani nekuti pandeidanana namaneja ndomatiza ndidana nemurume wandogara naye saka handisi kuziva kuti mwana ndewani. Muchitaurirana paushamwari? Paushamwari ndikaudzawo zvangu ndozvanga kuntuka nazvo. Mhinduro yaAna muri kuinzwa here amai? Ndiri kuinzwa. Haasi kuramba. Takakuudza kuti mwana haasi wemurume wauinaye because imi maimuudzawo kuti varume vangu wanda achidanana navo amaneja neuyu murume uyu handisi kuziva manje ipapa pandabata mimba kuti mimba iyoyi ndeyani chaicho. Muushamwari izvozvo zvinodii? Hazviitike. Ndotaurawo. Ndinobvunza kwamuri. Ini zvekundinetsa mambo wangu. Kutamba naye kwandiri kuti kwari kuti ndatamba naye. Tati vanhu vaingomhoresana kuti ndeipi ndipo totanzi kuti ndotamba naye zvekuti ndofamba naye zvekuti vanhu vaitoonana kuti hanzi ndotogarisana naye kuti chiwirirana naye. Handambobvira ndawirirana naye ari kutonyepa zvaari kutaura. Ende zvaari kutaura kuti hanzi ndakamuudza kuti zvoni pavarume vandiri kudanana navo. Information yacho ndatorasika naye kuti akazviwana kupi zvaari kutaura. Ndoda kuti handina kana secret yake yakambondiudza. Kana zvaari kutaura kuti hanzi ndakamuudza kuti zvonyanzi mwana. Ndafarira chete kuti vari kubvuma kuti vakakuudzai complain yamuinayo. Ko avo vari panumber 2 vacho ndowanetwani? Juliet Manjoro. Sorry? Juliet Manjoro. Juliet Manjoro. Anani? Changa. Right. Vakatiwo chiya? Akataura futi kuti hanzi mwana waKendrick mufora asi mwana waWilliam mufora. Ndobva ataura kuti hanzi munotemba urwe hwamai venyu, amai venyu vanoroya. Ndizvo? Munotemba mushonga wamai venyu. Inani autaura kudero. Zvakaitika ndezvekuti vauya kumba kwangu. Vakatanga kundipopotera vari kuroad, vari 3. Mukadzi weuyu, iye nemukadzi weuyu, mashamwari. Uyu ndianetsa nemukadzi wake kumba kwavo. Vanetsana nemukadzi wake, iwo mukadzi wake vanenge vachinetsana vachidanana neni. Ofuchi munhu ndatombodana naye bati kudhara. Ndo vatanga savangoti vakanetsana, vanenge vachindipopotera vachingoti hure munhu ane AIDS, munhu ane sick, vachituka zvinyatsi pakati pekomboni vari 3 nemashamwari ake. Mashamwari avo anonzi mukadzi weuyu nemukadzi weuyu. Mukadzi weuyu upi? Uyu ari padhuze nenahana kuuya nemudzimai weuyu. Weupi? Uyu ari kwamuru. Uyu? Ndiye ane mukadzi anenge achikutuka vacho? Vari 3. Vachibhega mukadzi weuyu ndo friend yavo. Saka vakati vagara notochita makore mazhinji. Mukadzi weuyu ari kupi mukadzi wako uyu? Kwapa uri chii apa izvino? Ndini Francis Suku. Musungwa wenyu kuti? Akatoshedzera pakati pengumbonyese zvichinzwikwa nevanhu vese achiti ndine umbowo kuti mwana wakahura, mwana ndiwabhandi. Mune umbowo? Kwete mambo ndaudaro. Chakatika ndechekuti amai ava kanga. Ndati hamupfuurire mberi, pindurai zvandiri kubvunza. Ndati vari kuti iwe wakabva watodudza kuti ndine umbowo. Mukomboni ka matiri kutaura nezvamo handiti? Ndivanani vakanga varipo? Vese vanhu vana kwangwari. Kwangwari kunze kwababa ava neava ndovanga vasiri ukomboni panguva yacho. Atiri kutaura kavasiri muri munyaya. Baba ava neava vari tundo vanga vasipo ukomboni panguva. Handipfeki panguva dzavakanetsana manheru.
tikaita totangira padhuze vanhu havagara kubva kare zvave nemayezi vanoti mukadzi wake vakanetsana kumba vanenge vachitaudha nini vachiti hure vachituka zvinyatsi pakati pekomboni so imimi sei muchitukwa munyaya yacho ndo zvavanongora chero yakangoita magirlfriends akagona nhamba dzavanenge vaona unlike nhamba dzitori pasamoni dzavakanyuisa dzitori nhamba dzangu vakangona nhamba mufoni yeuyu vanotora nhamba voti ndedzangu ndo zvandiri kubvunza kuti sei izvozvo zvichiitika ina handizivi kwavari tinowanikwa vachizviti uyu makambodanana naye ndosaka iye mukadzi wachona ndowanda ndichida kuudza vakati hauwe haana kusungwa kuti auye kudaro dai akasungwa aiuya hatina mpimbo muchitoona takadai handina mpimbo pamaziso pangu handiti chinhu chatetichida ndechekukubatsirai kuti mugarisane zvakanaka vanhu kana makagara mukomboni musaverengani kuti isi nditakatanga kugara pano takazodii as long mumwe aita kuti auye kuzogara ipapo chaitisa kuti auye kuzogara ipapo ndochinofanira kukubatanidzana munenge machinhu chimwe chete handiti ndizvo sei musingadanani iye paaitora murume uyo aitodada kuti tamurasisa achitorwa iwo uchisara nhasi unoti iwo wakasiyiwa achitorwa ndiye iwo ramba achitukana newe hazvina kunaka ini ndingoti makorosera vagara vanozviita ndinonyarara ende vakada kupupura notaura handipinduri chakandipa apa kuti ndipindurane nawo vakaenda vakaita meeting yavo kubva na7 ndogara padhuze nemudzimaiwo saka endaivaona ndichazvandakachita iye akayozoripota rejoice saka nezuro vacho nayo paakanetsana nemukadzi wake vachituka zvavaitaura uyu paakanopindura zvosvika kutaudzana newe mashoko asiripo vakabva ti ndiomirira pachaiya munhu wandirodanana naye nini ndopatoda kutanga nyaya iyoyo ndofaurai kudanana kwako nemunhu wacho ndofunga ini hadina kuenda kubasa inge risandi ndakaona kubva kuma7 vakaenda kanoita meeting kumba kweuyu saidaita basa rangu riri pamba ndakamirira kuti munhu wavari kuda kuudza adzoka kuno kulocation ari kudzoka akangoti achingosvika ndobva kwataka kubuda uyu ndobva anodana abi yake 2 mumba vabuda panze ndobva vauya yakasara kamira mumba pake ava 2 ndobva vafamba ndobva vauya ndo akatanga mudzimai weushu ndobva atanga kuti unganetsana nemahuri anoita basa rekunyengerwa mumaurenji chichima adaro mudzimai we ndobva atanga kupopota uyu ndobva atanga kupopota ari kumba kwake achisenai nehure ndobva ndati asina kubvira akahura ndiani pamunhu ndomuromo wandakataura ndobva ndati kune munhu wandodana naye ndikati vanhu vari kusero kuva ruda kutaura newe akati handina nyaya nawo uyu ndobva abva mumba kwake akabata mwana ndokusvika ndabatisa baba munini vangu vanga varipo nemurume yesvikanzi batai mwana wendobva baba nosvika ndamamisa hure riri mumba umu vese vari 3 ndobva vaya pamba ndobva bata matombo uyu achipopota ari pake vachiti hure ngariwa hure nesikiri neaids rakaisiwa ruware vari pamba pangu vanhu vakati vakaungana pamba pangu zvekuti ndakati amai vake vanoroya iye akati mahure akayamwira chihure pamukaka wamai vavo muchitemba uroyi mushonga unocherwa neamai venyu ndikati zvinoita amai vangu ndo zvinoita amai vako ndo ndakati amai vake muroyi so maikandirana tine tsamba yabva kuna sabhuku ndakaenda kuna sabhuku musi wesandi ivo ndobva vati hatitongwe nedare rekuprasi revanhu vasina kudzidza toenda kwamambo ndobva vauya kuno kamati wakauya ri tuesday rekandopa wakauya kuno kwakachamba dare rekusabhuku nandakatovaripotera vari 3 vese so makaripota kuna sabhuku avo ndobva vanzwa kuti maripota kuna sabhuku ndobva vajambwa kundobva vamhanya kuno kuzoripota kumusoro vabva kumajor street koti vabva vamhanya kuhaikoti kunomudikirika handiti so chandoda kukubatsirai vana ava muchivaona vakaberekwa sekungoberekwa kwamakaitwa imi murume akaudzwa kunzi mwana wauyo haasi mwana wavo zvakawanda zvatinotyira paupenyu hwemwana akaberekwa kana murume uyo anga achichengeta mwana haachamuda varume dzaajelasi zvisingaiti but tinotarisa kuti kugarisana kwamunoita munzvimbo dzamunogara munogarisana sei totoita kutocha sei papa uya akabudisa muromo kuti uzive tinogara uri kubasa mamba pako panogara pasina munhu handizivi kuti vada kupaita sei sora mazuro wachona vanga vataura toda kuenda kuajawadho timuurayi vari 3 ajawadho kwamusa jawadho ajawadho havana chavanoziva isinganga iyayi
vari 3 vakatozvitaura toda kutoenda mukadzi weuya kana ndotokuperekedza yakana totoperekedza ure chinzwai ndikubatsirei haisi ng'anga Jawadu handi ndiye mudhara pabhururoka hapana zviripo paya haisi ng'anga handikuri kutsva dzimba kuyako ko kana iri ng'anga kandidodza mukadai muchingomhanya kamuchinotora kamuchipa ini chandoda kukubatsirai ndechekuti dai makagara muri mega mega vakadzi apa ndisina basa nazvo maningi ndoda kudzokera pane uyo munhurume uyo ari mukati menyu ndiye akabva ati ndine umpo zvikutaura naamai avo hamuna kuzvinzwa here achitaura kuti ndine umpo kutukana ndanyatsoona kuti uyo ataura kuti ndakamutaurira nokuti zvakadai izvozvo zvinofadza dare isusu vatongi tinofadzwa nevanhu vakaita semi vekuti hatisoro kunyengetedzai kuti ko aiwa zvachiita baba yanga varapo aiwa muri kutaura nyaya dzenyu mafambiro adzakaita kuti iye akanga adai isu tikadai ina akadai ini ndikadai ko avo baba taurai tinzwa zvakaitika mwangu wangu ndezvekuti amai ava vakasvika ndinetsa nemudzimai wangu zvishoo ndini pakati pokunetsa nemudzimai wangu ava vakasvika vakabata mwana mumaoko hamene munhu wakada kubatisa mwana but mi babe makajaidzwa seriously because mukadzi anowirirana nemudzimai wangu saka pakasvika amai ava kujaidzwa kwairewa ndokuti vanga vachibatisa mwana zvekuda kuti vachikuratidzai kuti varweneni saka pavanoti varweneni ndakazvininipisa panguva dzacho ndopavakabhata mwangu nditi pambi haugoni kuchengeta vana huurere munhu ndakati kwani ndiri pambi chii ini ndiri pambi chii saka nyaya yakabva tange tsiko chikabva tange yapera tichiteerera mwana waititsura mukati mekunetsana kwataiita ava ndatosiyana navo avakaramba vachitaura varamba vachitaura ndakati ini handisi huri ini ndiri murume ndogona kubvumidzwa kana kuita kana 3 vakadzi imi mingwani paipa makatukwa muchifumura paimuchindi muchengetesa munhu mwana asiriwo ndomashoko ndakataura imimi makanga muchivataurira izvo makuvayeuchidza mashoko akanga achitaurwa nani kuti paya makatukwa vaida kutiraya kuvanyaradza akaiwo kuti vasatukewo kuti zvakati uchivaisa mukatagori yenyu kuti aiwa kweimi paya vakatukwa nani ndopa vakatukana nevava imai muri kupi inda ndiri kutogara kumwe chete togara kwakwadhialavo ndandikwadhialavo ndikurevera kuti munhu wechirume unomirira unenge uchingori mune vakadzi chete here aiwa zvaitotaurika zvichidedzerwa vanhu vese kana vanogara kweswadhialavo vaizvinzwa zvako iwo zvawaidedzera kuti ndine umbowo vataura kuti wakati une umbowo hapana here vakanga vachizvinzwa ndanzwa vanga vachiti vai varipo apa pane vangatibatsire here mati anoda kuenda kutoilet piwai kii koko vakinurire ticha kii inonetsayo taurai tinzwa mamida kuti chii ini mambo wangu zvandinota ndezvekuti chiri kunetsa ndechekuti apa pamira paukama pega pega vanhu hapana anokwanisa kudaira kweimimi vauya nemi vachona ini ndauya namukoma vangu vanotogara kuzasi uko kutori kure nekwavanogara nekwatinogara isusu but hakusi purestereki but inye kuti pane bhawa pavanogara saka kunzwike mashoko but aitofamba achitenderera kombonisa zvakafana nezvekutaurwa neya kuti hanzi nini ndakati ndinoda hanzi unogara usipo mashoko ekugadzirira handina zvandakataura zvaakataura ushu akandichedzera kuti iwe uri hure ndandiri pamba pangu ndakamira ndakaenda ikoko ndichinomubvunza kuti wanditi ndiri hure ndakapiwa mwana naabhani buda undiratidze umba wachona wakutaura kuti chi mwana uyo akadini akaita zvekuhuriwa zvava kuti vanhu vari kugadzira nyaya saka handina chandingakwanisa kupinda mwari ndivanenge vachiziva kuti munhu akutaura chokwadi kana kuti chi ari kunyepa mashoko vanhu kutaura mashoko ekugadzira zvakafanana kuti nezvari kutaura ndakamuudza masecret angasiri shamwari yangu kuti bhazva zvekugarisana mukombo zvote tichimhoresana tichifambidzana tichienda nokukudza tese tichiita sei kwete kuti hanzi kuti yenge tichamwari sabhuku wenyu ndiani plus futi nyaya yasabhuku hanzi vanonzana handivazive sabhuku hakuna munhu akauya zeka uyo wandakaonana naye musuno hakuna kuti munhu akauya achitaura nyaya yekudare vakutokunzwa kwavakazototi ndaripota kuno iwo kuenda hanzi vakaenda zvavo but hakuna munhu akauya netsamba kuchinzi muri kudiwa kupi ndakangoita zvekungonzwa
hakuna munhu akauya achitaura kuti tsamba mukudiwa dzisati dzauya. inzwai Saka mutanzi amupinduraneka ndakavhima. kwanzi Sabhuku apiwa tsamba akati honai chiitiko chiri kuitika chekutsva kwedzimba. Hatigone kumhanyisa nyaya idzi dziri mbiri. Chiregai timbosiya izvi timbomhanyisa nyaya ezvino handimaona ndatora vekuHarare vanobatsira vasvika ndo vanga vari panapa vatobuda kuenda kupi ikoko. Inini dai pasina kuti vanhu vakawanda pano izvozvi ngandatobuda kuenda kupi ikoko kuti vanhu vadii vabatsirike. Upenyu huri kuraramwa paya uyawo hatigone kuhusiya hwakadaro. Saka tapedza izvozvo taakuona kuti zvinhu zvakufamba zvakanaka, tochitaura nyaya yenyu. Ndozvaakataura Sabhuku. Ane tsamba yakanyorwa panapa iyo. Saka isusu seumambo kana nyaya munhu auya nayo kuno hatigone kuirasa. Handiti but chandanga ndichida kukubatsirai ndechekuti ana ataura kuti eshuwa ndakaudza munhu kuti zvakati mutemo hautenderi. Handi mapanzwa dairai ndiri kutokutsiurai zvandinototaura. Mutemo hautenderi zvinhu zvakadii zvakadaro. Tinotyira kuspoila upenyu hwemwana. Munhu kana aripo anga achimuchengeta mwana wacho yeye anogona kuzotanga kusada kumuchengeta. Handiti saka ndaida murume wava kuti ainge ari pano. Munhu ukanzwa vanhu vachitaura chunhu zvakazodai zvikazodai matsananguriro ari kuita ana ari kubva ataura kuti vakandiudza kuti varume vandandidanana navo apa handichaziva kuti mwana uyu ndewani. Izvozvo hatigoni kuzviramba mushamwari hwevanhu kana vachitaurirana. But hatidi kuperekedzera chakaipa. Hatidi kuperekedzera chakaipa. Panhu pasati pandijekesera pandijeka ndepane uyo. Ndiani anotipa umbowo? Avo vazvitaurira vega. Iwe wakanga wati zvakati ndobva ndazokudai. Avo iwe wakanga wati zvakati neniwo ndichibva ndazokudai. Ko avo vari kutaura pekuti waibatisa vana mwana kuti urove iwe uri best friend yemurume wavo. Mukadzi wavo arambirei kuuya pano. Best friend yenyu masangana neproblem makuenda kudaro. Makambomuudza here kuti ende kudaro? Haina hangu kuvakoka ndakubvakoka ndoda kuti nyaya yangu iri yangu ndambopinziradza iwo kana kuti ndakangoripota through kutuwa kwandanga ndadini. But murume wake ikasheshamwari yenyu. Murume wake seshamwari yenyu. Kana iri best friend yenyu masungisirei shamwari yenyu murume weshamwari yenyu. Kubatikana mambo zvakafanana kana pakutaura hanzi chandinenge ndichida manje chandida kudzidzisai ndopamaifanira kuona kuti is she a true friend iye shamwari mukadzi weuyo. Nhasi ndianga ndaitaura kuti iwe baba pako ndopazvaitikira. Murume wako akati chii kuna amai ako? Handiti nokuti kana ndichida kutaura chokwadi adzimai vangu vakataura chinhu chakaipa pamusoro pemunhu ndinotaura kuti zvechokwadi vakazvitaura ndai ndiripo. Isu tinotaura nochatiri kuda toda kugadzira ukama hwevanhu kuti huenderere mberi. Musagarisane magarisirano aya. Inini mambo wangu zvakafanana kana ipapo pandikunza ndina kuyazoripoti. Ndakatozvinzwisa ndakatomboenda kune mukoma wacho naBaba Junior. Ndikavatsanangura ndikati ndoda kuenda kwaMambo. Baba Junior akati siyanai nazvo amakendi. Nyaya dzingodini dzingotaura nyange murume wanyu achinzi asi muridzi wemwana. Ndiwo vari kumuchengeta chingodini chingosiyanai nazvo murume wacho nechii? Ava vanotamba nemurume wangu. Ndobva ndamboti yakuda kuzviteerera ndobva ndafonera futi. Ava mukoma wavo. Mama ndobva vanditi siyana nazvo. Akataura here munin'ina wenyu kuti ndine umbowo hwokuti mwana uyu hasi mwana wababa murume wamai? Uyu pakataura handina kunzwa. Kozi ndakangosvika ava vaenda mbokwavo. Ndosvika ava vaenda mbokwavo. Ndosvika ndatora uyu. Mudzimai wake.
right, chitiudzai amai, mamuchifunga kuti hama dzenyu idzi dzakadai chii chadzingaite kuti musununguke pane zvavakakuitirai, because havana kuramba. inini ndinoda kuti vabudise mari yemajeni sinzi vari kuti ndivo vane umbono. Ndoda kuti paitwe majeni, mwana akabuda siri mwana wemurume wandiri kugara naye ndinovaripa ndini, but akabuda ari murume wandiri kugara naye toda kuti vandiripe. Imimi manje dare redu manje zvatinoita, anenge achibayiwa manje ndiye anoita zvo. Imimi ndimuri kuakiuzwa zvinhu zvakadaro handiti. Ivo hamutemo, hatina patinovatuma kuti itai zvakati. Imimi to prove kuti zvavari kutaurirai zviri wrong, hamuna mubvira mataura navo. Mutemo ndo zvaunototaura pano handiti, kuti kana muchinge maenda kuDNA test mukanoonekwa neDNA test kuti mwana uyu mwana wemurume wenyu handiti, vanotobhadhara mombe kana kuti dziri $100 nehwai kwamama, vanotobhadhara. But muri imi muchizvidefenda, it's your defense. Ndokwanisa kuita DNA test. Itai DNA test mouya nemaresults. Endai munoita DNA test nemurume, zvinotobatsirawo murume kuti asachengete mwana asiri wake kana asiri wake. Zvobatsira zvekare kuti achengete mwana wake achifara kuziva kuti mwana ndewangu handiti. Asi imimi mune mabhadharo mombe anokupai apa, mombe yedu mudare 300 anokupai mari yemombe. Saka towirirana 2 weeks kubva nhasi. In 2 weeks time nemakomplita nyaya ichi yemaDNA moya nawo maresults wobuda 99.999999 kune murume wenyu, mombe maiwana. All expenses will be paid back to you. Chese chamakarasikiwa. Yese mari yandinge ndabudisa majeni. Yes, tozvitora daro. Saka nyaya iyi ndaipedzera ipapo. After 2 weeks kubva nhasi 3rd musi wa14 ndinenge iri Saturday. Saka tinozodzoka nemaresults achona imi pamune mauya nawo muno, auya muno mukaenda kune vemadNA test havakupei maresults, anovhurwa nesu pano. Munotovapa kuti manhingi angu aya ari kuenda pa116 B Queen Street Chegu, ndo adresi yedu yepano. Saka they will send the results here. Vasenda maresults pano sitokudedzai. Hativhurewo maresults acho. We open the result. Pamunenge muripo imi, uyu aripo. Tovhura. Murume wenyu wacho aripo. Handiti? Tavhura maresults. Chatiri kuda ndechekuti tisasiye imba ine madefects ekufa kwayo kana kutadza kuzochengeterwa mwana nemuridzi wake handiti. But imimi at the same time mukawanikwa mwana wachona asiri womurume wacho iye, you will pay mombe. Ndo mutemo wedu. But pamuri kubva pano manje sevanhu vabva mudare hapatenderwi kuwanikwa vanhu vachirwisana zvekare nekutukana zvekare. Imi mabva pai? Mabva mudare. Mutemo hauzotendera handiti. Mogarisana zvakanaka, imi muchiita process yenyu, mapedza process yenyu, zvikangouya pano bedzi tovhura handiti. Zvatinoita zvezvo yakwana nguva yekuti tionekane nemutakabvu
ndozvatinoita kana tichivhura madna test. Yakwana nguva yekuti tichinzwa nekuona kuti muridzi wemwana ndiani, tovhura madna test, toverenga maresults. Handiti? So kukurumidza kwenyu kuzviita ndokukurumidza kufamba kwedare renyu kuti ripere. Next court